Let me quickly give you a simple revelation and my brother comes in. Ondo pa mazuwa yanga ili panonzi pa Iron Age. Vanhu vairwa nemapfumo. Iron Age mapfumo. Akakunda Goliath, David akadzokera back ku Stone Age kudombo. Atubate chimwe chini papa. Kana Goliath ane pfumo. Zvoreva kuti hondo ya advanced kusvika pa level yakuti you no longer fight using stones. But unoziva here kuti when you are in a fight and you are being led by the spirit, unogona kushandisa chinhu chisiri munguva iyoyo but chokupa results munguva iyoyo. Dombo kana riri iro rakauraya Goliath, iye Goliath wacho anga aine pfumo, which means Goliath was advanced in technology but he was not advanced in revelation. Okay, I'll break it a little bit. Say David wa trust Dombo panguva yekuti hondo yacho iri pa Iron Age. David is a prophet. Jesu paanoberekwa anonzi mwanakomana wa David, which means David paakatomira is a type of a Christ, nokuti is in the line yekunza Kristu. Where's Arim genealogy? One day I'll preach about it. Arim genealogy ya Jesu ani chimwe chinhu chaitika maari chinongoitika muna Jesu chete kuti ukunde. So David baba va Jesu, nokuti Jesu mwanakomana wa David. Saka David wakapinda ine prophetical understanding with technology. Wakudzokera kuna Genesis 3:15. Painoti iyo, the seed of a woman who crushed the head of a serpent. Timari walikupa mtongo mukate. The seed of a woman who crushed the head of a serpent. Vanhu vanga vatadzei. Vanhu vanga vadya the fruit muchero. Mwari ndobva vati answer is the seed of a woman. Not bati madzimai. Vanhu pavakatadzira Mwari vakadya fruit muchero. Mwari pavari kuudza solution vari kuti the seed, which means the answer. The challenge ye fruit, you need the seed. Saka pfumo is a fruit type. Seed ye pfumo matombo nokuti ese maayona unoona akabva mudombo. Saka dombo do seed yechinhu chinonzi simbi. Kana Mwari vakati mwanakomana, the seed of a woman who crushed the head of a serpent, every battle ichaitwa na Jesu anongodzokera pa fruit pa seed kuti agone kudefeata chakreatwa nefruit. Saka kana Goliath anetsa ine pfumo which is a fruit, David kuti akunde you need the seed. Yes, pfumo racho inova stone. Arikunzwa ndizvozvo zvimwe zvazvoda kuchechi parodi kapana. So David arikuziva kuti kana Goliath ari advanced zvekuti aine pfumo, I need a stone. Nokuti Mwari vanhu pavakadya fruit, zvanzi answer is the seed of a woman. So whenever pane a challenge inenge fruit, I need the revelation of a seed. Ndokubva andotora dombo murwizi. Izwa mukomana panze perwizi pane matombo, but wakanotora matombo emurwizi, which means ane choice yaaita haashandiri dombo rese rese. Ane type yematombo ari kuti anzwa nani kuti matombo ari murwizi ndo anouraya Goliath. I want you to understand this. Bible rinoti atikunde chakaipa nechakaipa. Saka akaipa munyaya iyi iGoliath anokundwa nei chakanaka. Bible kariverenga zvakanaka rinoti he picked 5 smooth stones. Matombo acho adescribe zvanzi matombo anonzi urungudo ari smooth. Chinoita kuti ave smooth chii? Kana ari murwizi panerera rwizi matombo achirovana, rough edges ese ematombo anobva yosara rava round kana kuti yava urungudo. Saka Goliath is rough. The only thing that can defeat chinhu chakaipa chinhu chakanaka. So I need dombo, you know, describe it's the smooth stone. Nokuti kunze kwerwizi kune matombo but afanana negona Goliath wacho. Saka ndakuda
it takes me to Zacchaeus. When I preach, I hear some scriptures. Wasati murume anonzi Zacchaeus akamhanya akanokwira mumuti. Jesu asvika ipapo akati buruka tiende kumba. Zacchaeus anga asingade zvekuenda kumba naJesu. Bible rinoti Zacchaeus waingoda kuona Jesu. But sei Jesu akati Zacchaeus hande kumba. Chakapa Jesu kukoka Zacchaeus kumba kwa Zacchaeus. Itype yemuti waakwira. Nokuti muti waakwira Bible rangu rinoti muonde fig tree. Maonde zvaari ndezvekuti kunzauka akatsvuka ari right anoattracta akanaka. Haupfure paari usina kuyemura. But ukaopena mukati akashata nemasvosve. Saka Zacchaeus zvaari ndezvekuti panze apa muchinda aripo ari kuda Jesu. But mumba make chivharo wakanyudza mari dzevanhu. Saka Jesu paari kuona Zacchaeus ari mumuonde ari kuti vakuru hamuna kukwira mumuti makwira character yenyu. Rega ndiite sendinodzokera kumashure. David achisvika kuna mambo so ane chinhu chaanotaura chazvakaitika kwaaiswera kumakura. Ndiri kumakura, bere kana shumba zvaiti zvikauya ndaizvimhanyira ndozvibvarura. Zvoreva kuti tiri kumupa confidence zvokuti ndinogona kuuraya muFiristia asina kudzingiswa. Inyaya yezvaakaona zvichiitika kumakura. Kwaakaswera ndokwakabuilda confidence maari. Dzimwe area dzauri kuswera hadzina maresults but dziri kugadzira confidence mauri. Kwakaswera David kumakura ndokwakagadzira confidence. Ane zvaakaona Mwari achiita kumakura. Haana kutanga kumira pana Goliath kundomuuraya. Akatomboona bere richifa. Saka anoziva type yaMwari waakaona kusango. Chinoita kuti umire paevery challenge yakakura. Inyaya yaMwari wawakamboona kuchallenge iki. Kumakura hakuna maresults amupiwe mukadzi kana mamabvarura bere kana shumba. But kuna builda confidence. Pane zvauri kuita zvisina mari yazviri kukupa, hazvina pay, hazvina zvazviri kukupa, but zviri kubuilda confidence. Ndichiparidza panapa handina chandiri kutarisira kana ndapedza, but zviri kundibuilda confidence. One day ndichanoparidza mustadium. Why? Ndakamboparidza pagomba. So David ari kusvika kuna mambo. Waudza kuti nyaya ndakaona kuMwari ndakamuona. Vakoma chaiva pakuzunguzika havana chavakaona. Kuendeswa kumakura kwaDavid kwaita kunge kuomeserwa. But mukuomeserwa ane zvaaidzidza muna Mwari. Chimwe chinhu chiri kupa David ushingi munhu waMwari apa inyaya yekunzwisisa Mwari wake kupfuura enemy. Muchechi maane vhangero kuti Satani kana akutsanangura vanhu vakuziva Satani zvisingaiti. Type yemadhimoni ese unowaziva emumvura, mamarine spirit, maspiritual husband, zvese unozviziva. Nokuopareta kunoita enemy unokuziva. But kuopareta kunoita Mwari ari maura usati wakukuziva iwo. Chakapa David ushingi aiti akaona Goliath. Aitarisa type yaMwari wake. Anonzwisisa, ana understanding na Mwari wake kupfuura the enemy. Saka hapewe fear. Chero Goliath akamira akatuka zvinengei. Anotoziva type yaMwari waanaye kuti watinaye mukuru kupfuura ari munyika. Saka unongoparidzirwa type yemadhimoni nechi kuti uzive kuti une power rawakapiwa, une simba rawakapiwa mauri. Unotya varoi zvisingaite nokuti ndiwo wawakaparidzirwa. But you don't know the strength yakaiswa naMwari mauri. That's why uchitya the enemy. Chimwe chinhu chandishamisa ndechekuti sei David ari kuita zvivindi. Abvunza kuti anokunda murume uyu achapiwei. But pane statement yaitaurwa naGoliath yandishamisa zvekuti yekuti varume kana pane murume ngaabude
kumba uku madzimai vari kutoti kwaenda ana baba varume zvokuti dai vakauyawo madzimai ndobva vaitoona kuti kumba hakuna kubva varume kwabva vadzimai nokuti hapana aibuda. So David abvunza kuti anouraya achapiwei, ndobva anzi anouraya achapiwa mukadzi. So kumashure kwa Goliath kune mukadzi waDavid. So kana David akurwa haasi kuona the enemy, haasi kuona challenge, ari kuona mukadzi. Saka tiri kumupa zviri ndinokushinga, it's not a challenge. Dambudziko rako nderekuti uri kuona challenge, kune zvimwe zvinhu zvauda kuita hausi kuzvipa value chauri kuona i-challenge. David aita akatarisa Goliath, anga asingaone challenge, anga asingaone Goliath, aiona mukadzi kuno, aiziva kuti tsano vakangobva mukadzi azara pachena. So I will fight this man. Ndiakatakura mukadzi wangu, ndiakabeka mukadzi wangu. Zvinhu zvauri kutiza nokutya ndo zvakaviga success yako. Vasvika strive masiwo unoda, vanhu vazhinji ukavabvunza vanoda kuita strive masiwo, but hondo dzaakarwa haude kudzirwa. Varume kuti ikoneti ivapo, bvunza kuti akabva kupi. Kune kuthreatenwa nokuchichidzirwa. Ndo Goliath waakamira naye akaziva kuti ndikangokundezve ikoneti yabuda. Iwe unongoda kuita president hauzive hondo dzakarwiwa napresident. You don't want to fight the enemy. Rega ndinikinapo munhu wamwari mudoke. So David akuda kuenda Bible noti so akamupa nhumbi dzokupfeka. David ndobva adziedza, ndobva ati idza ndakudzichaira idzi, ndobva adzibvisa, ndobva amupa akati rega ndiende netsvimbo yangu. Unoziva here kuti vanhu vakaidentifya potential iri mauri vane masystem avanoda kukupfekedza, so that success yako inouya through their system, through their help. Pese pavanoona kuti pane potential wako vanoda kukupa zvavo, so that wazokuudza kuti wakakunda hako but wakakunda nemari yedu, wakasumuka nemari yako. Imwe mari yavari kuda kukupfekedza, imwe mari yavada kukupa kukupfekedza zvokuti kana wasumuka wazoti pane mari yedu. David anoziva kuti idzi dzinosiwa idzi, ndoenda nezvangu, so that kana ndakunda mbiri inopiwa kuna Mwari. Vanhu vakaona kuti kune kwamuri kuenda vane zvavanoda kuitira kuti vazoisa muromo yavo zitaura kuti takamusumudzwa. David akaramba akati kana dzichikundisa idzi manga muchitukwa munhu adzosei. Kana mari yavo ichisumudza kwaivo yavatadza sei, nyika inozvigona. I'm not against education yakanaka, but zvimwe zvokupfekedzwa futi izvozvo zvokuti zvinokutadzisa zvako kuti zvibude. Vamwe mune mapotential, nezotaitaura nyaya yemapotential, une potential yakakura but nokuda kwezvawakapfekedzwa education nokuti une degree nechi iri kukulimita kuita zvimwe zvinhu zvaunofanira kuti uite. Wakadzidzisa kaiwo haugona kutengesa mustreet but mauri mune chekutengesa but nokuda kwokuti wakapfekedzwa degree unazonzwa kuti hazviite. Wasaka uchiona kuti vanhu vasumuka muZimbabwe, vanhu vari kusumuka, vanhu vasina kudzidza, paakakundikana akaidentifya kuti ndine tsvimbo yangu. Munhu wamwe take off. Murume unonzi so une vhangeri raari kupawo mukembe pamusoro paGoliath. Kureva kuti David usati wadefeata Goliath, you need to defeat the systems and the mind of your brothers in your camp. Goliath wakazvidivhaida, anga asisiri 1. Goliath vanga va 2. Mumwe Goliath itype yavanhu vari kusaidi kwako. Kureva kuti usati warwa naGoliath chaiye pane mufana wacho aakumaraini kwenyu. So David chaanotanga defeata is the belief yemabrothers, nokuti vari kumuti dzokera kumakwai. Kureva kuti vanhu vachakudzora kumashure is no longer Goliath.
Vakuru mukasakunda kumba kwenyu amukunde panze. Ukasakunda mafungiro ako panze apa ukunde. Nokuti mafungiro ari maurando kudza kuti ridofa unokwa unoenda. Ukanzwa Bhaibheri richiti akatukwa novimba nemunhu aritaure ava chete, iwewe uri mumwoyo wacho usazvitembe. Akatukwa munhu anovimba nemunhu, saka iwewe uri chii? Munhu. Saka ukazvimba futi watotukwa. So number one, chaunofanirwa kudefeata the greatest Goliath is the way you think. You need to believe in yourself that I can do it. Bible not I can do all things through Christ Jesus. Not in any gashitaza. Da akushikoni Jesu amandiri. So David wa mukembe. And then we problem in us all. They could agate sambairo. Kutanora Goliath. Anura mwana wangu. Saka zvapache na kuti mungarika na vaida kuti so akunde. Azvichaita. Nokuti akundikana nembairo wakadzira. Azvingaite kuti unyatsobudirira uchida kuti ndikarova apa. Ndorura wangu mwana. But the reward yakagadzirwa naSaul. Wayakamuburitsa muorder to prove to you Saul was the right man to defeat Goliath. I've got a scripture. 1 Chronicles 12 verse 2. Inoti iyo vana vembe kwa Benjamin ndoga iva nezvipo zvekukanda matombo nerudyi uye neruboshwe nokuti idzi dzaiva hama dzaSaul. Kureva kuti as a gift Saul was gifted than Goliath. Let me go deep on this one. It's why David, my testimony ake awirirani nehondo yasangana nayo nokuti ukanobvira ate mashumba kana mbere aitoita kubata nendebvu nekudzipa nekubata Goliath abatwe, which means mukomana nyangwa ane testimony but nyaya ida kurirwa pano I need the same formula. Saka testimony yamupei yamupa faith muna Mwari kwete formula. I'll help you. Nokuti pese munhu paanopupura unobata zvaakaita kwete zvaakaitirwa. Ndikapupura kuti hama dzangu ndakatsanya 6 days ndikaona vision mwana akataura neni unonotsanyawo. Kurati iwewe uchaziva kuti Mwari anotaura wakuziva kuti anotaura after 6 days. Saka vanhu vazhinji vari kubackslide. Nokuti wakaudzwa zvakaitwa nemumwe upenyu ukachinja ukazviita ukasachinja ukati saka mushonga ndazviitawo. David chaabata pakura bere neshumba kuziva kuti Mwari unopa simba chete kwete kuti Mwari anoita kuti umudzipe Goliath abatwe. Saka chabatwa naDavid patestimony yake kuziva kuti God can give you victory pachinhu chaunofikidzira kuti haugone kukunda. So Chronicles 12:2 inototi vana vemba kwaBenjamin ndovaigona kukanda matombo right on the left, which means as a gift Saul was more gifted pabattle. He was the right person to defeat Goliath, but he lacked the revelation although he was gifted. Vakuru kuva negift it's not enough. Saka uchiona katakakurira kuti takasiya vanhu vaigona bhora sterek vachiriko kumusha hakuna kwavakaenda. He had a gift kutodarika ana Benjana iwasatomboona munhu ngwarani kwacha aigona sterek achiri kuenda pano zviripo. Gift is not enough unless one revelation upon the gift you have. Revelation akafanana nechi skill kana kuti knowledge. Demo rinotema miti rikasarodzwa rinoramba riri demo rekuti hari kupe maresults anoitwa nedemo riri demo. Demo rinoda kukurodza demo hakusi kugadzira demo. Ragara riri demo saka watorirodza. Which means kusarirodza unoshayiwa maresults iro riri demo. So kurodza demo is a shadow picture of skill. Saul was gifted to throw stones. He gifted a family. Yet akashika pakushayiwa maresults alikuwanikwa kugift yekwaro. Nekuda kupa muromo paka anouraya anorora mwana wangu saka iwe hauchada. Osati nevanhu vari gifted but apa pampanzara ameno egore ripi Fabisha uyo uzokusha national team pane midfield yataida kuti itambe national team aina kutamba nikese kukomplaina kuti aiwa anogona kanezameni ngaatambe zvikadzaiva chipo chiripo but discipline anotoendera benji muromo kwete gumbo. Muna kuinzwa yachunga here kochera ndiyanga kutamba because it's what
kocha aitoziva kuti vakuru ushasha huripo but red card manje manje. Saka beta kunge takakwana nemadofo than kushota shasha yabuda. So was gifted but zvaakataura zvanzi anongouraya anorora mwana wangu saka uchamuuraya nokuti chinotokupedza simba unoziva ndikatouraya takuita makunakuna. Pamuromo paso pakamunyimisa victory. Saka David formula yekudomboyo waibatira papi nokuti wese ari kufesa challenge is the right person ari wired by God to defeat such a challenge. Ndo zvapa David kuenda kudombo atarisa munhu ari kufesa Goliath so kuti chipo chake ndechei nokuti haufese challenge yausiri designed to overcome. So David is not gifted but he is using a revelation kuti awane victory. Ari gifted in so but anakuwa na results. So wakaenda mumvura ukanutora matombo emumvura akainzwa emumvura hawaone uri panze. Akapinda murwizi akakotama akatsvaka matombo ake 5. Goliath wacho i1 matombo aatora mangani. Goliath 1 matombo 5. Kuri kumukutaura nokuti haana faith kuti ndikapotsa ndozokanda rimwe ili ndikaramba ndozokanda rimwe. Anotoziva kuti Goliath anofane 1. So why picking 5 when you know it takes 1 stone to defeat Goliath? I'll give you this picture. That David, Jesu anouya anonzi son of David. Saka zviri kuitwa naDavid ishadow picture zvinoitwa naJesu kana kuda kuuraya challenge yake. Jesu auya panyika. Bible rinoti afamba nevadzidzi vake, bhuku reNew Testament ranyorwa. Bible rinoti the first 4 books anonzi maGospels. First 4 books maGospels. Rechi 5 rinonzi mabasa. Saka David paauya kubattle ari kuti haukunde mira wakanda yekuti mauri mune ririmo. Nokuti vazhinji vedu muri kukanda but sei muri kurowa. I bind you Satan, I bind you devil. But devil akatarisa mauri uri mtu ungopopota. Chinopa victim ndo chiri mauri kwete chichabuda mauri. First 4 books anonzi maGospels ndeyekuti kana azara mauri the 5th book ndo mabasa. Saka David paatora 5 akachengeta 4 ati the first 4 Gospels ndo dzaunofanirwa kuchengeta mauri kuti ugone kuita mabasa. You need the gospel so you can have the victory. So 5 stones kusikushayiwa faith is working according to the revelation of Christ. Mukuru chinondishamisa Bible noti David wakakanda dombo rake but ukariverenga zvakanaka kuti Goliath paakauya aifamba nemunhu anonzi Amabhiera. Pandakazvinzwa Goliath aifamba nemunhu akatakura shield yake paside, which means Goliath waida kuchinja mindset yaDavid nokuti pakauya Goliath naAmabhiera rinenge dambudziko rayanoningina waro. Paakudiwa meso emweya kuona kuti uyu harisi dambudziko muningina wacho, ndikarova uyu ndiane nyaya kwete uyu. Kuti Goliath paakauya naAmabhiera David agonotereka ndimutema kampani akakambatira zvinhu. There are times ekuti munhu wauri kutema asiri kungoti akaunza zvinhu zvokuti upedze time uchidhila nazvo iye achiziva kuti kana matombo aperera kude kusota. Pauro achibata anotatirwe nenyama neropa. Guess what? Tinodenhwa nenyama neropa. Achidenhwa nemweya. Pane mweya wabva kutuka here. Watukwa nemukadzi wako, watukwa nemweya. Uri kudenhwa nevanhu. But pakurwa manje unoshifta. Chakudenha wosiyana nacho wodhila nechisina kukudenha. Hatirwe nenyama neropa. Kuna kuti tinodenhwa nenyama neropa, tinotukwa nenyama neropa. Kana tagumbuka tochinja fight. Ando yakabatsira kamurume unonzi Job. Job akanzi nemudzimai wake tukai Mwari mufe. Kosa hakuna mukadzi akaoma mwoyo kudaro. Mukadzi adi kuwashirika tu. But my Job imwe type. Kuudza mudhara kuti tukai Mwari muwe pasi. Varume hopo. Ifai. Inotipita type so. Mukadzi wako kudzotora pasi. Job asokutamba nawo. Bechakandishamisa Job haana kudivorsa. Ayo pakadai ungapamira iyo. Wako mukadzi kuti faro pasi. Kuti no problem madam. Unotoshandira kuti chichienda iwe. Haudi upenyu hwangu.
But chakapa Job kuramba ine mukadzi wake ataura mashoko iwayo. Akaseparata chataura nechakonzera kuti ataure. Akazoti chataura ndimadhamu but chawapusha mwe. Saka ndakubona muende kana chikushandiswa. Iwo saka zvinhu zverimbezvi vanhu vanetsana kuti murume anogona kuudza mukadzi wake kuti haundizive. Statement iyo ndeyechokwadi. Chiri kuti haundizive chatouya. Uchachiona kana chakurowa kuti asi yakandiroka. Nokudhemenza zvinhu zvinoti wakauya zvishuma kune vanhu vauya. Goliath wakauya naAmabhiera. Amabhiera has waited to fight. Although he's getting the arms of Goliath. David atora dombo zvati wakaswendera. Kuna Goliath kwacho. Ndovarisa dombo raainaro. Ende chakanakira Mwari manje. Ukaita zvinhu nekutemba Mwari haupotsi. Ine ndizoti David anga ari mapoints akanaka here. Pachandinoziva ndeichi. Kana David akakanda rikanotemba Goliath pamhanza. Verenga kuti Goliath anga akapfekei heti. Ukaverenga zvanga zvakapfekwa naGoliath pamwe pacho panoti anga aine helmet yebronze. So kana aine heti seiwananga musoro. David is fighting by revelation Ephesians 6. Inotipfekai ngowani inorepresenta salvation. Saka kana murari muFilistine atina kudzingiswa. Kudzingiswa isaying yekuti is not saved, is not of God. Saka pese panotaura salvation ndopakashama nokuti iye is not saved. Saka vese pakagadzirwa heti yaGoliath vaisiya panourayisa nokuti kana usina Jesu unapo panourayisa. Saka ndizoti vaigadzira helmet yangu azviziva kuti gembe ramasiya ndorunokwana dombo. Handiziva vakavhara zvinhu zveupenyu hwako, but nekuda kwaMwari waunonamata vakavhara vakasiya papo. Believe God for you. Izvezvi mabasa kusina. N'anga dzichiri kupa vanhu mushonga wokupinda basa. Hakuna n'anga yakati imirira vavhune muzukuru vavo. Ina n'anga ine confidence munyika vaumanda izvo. Vachiri kupa vanhu mushonga yekuti unoroorwa iwe wakomana wakaomerwa uda izvo. Vari kuziva kuti muzukuru kana akanzi anetsa nezvandakupa izvi pakundo pakavhurwa. Have confidence in the God you worship. Kana zvikanzi zvaoma sei, as long you serve a God who makes a way where it seems to be no way, continue to believe God. This one. Goliath is a Philistine, is not saved. So according to Ephesians 6, inotipfekai ngowani inorepresenta salvation. Saka musoro wake uri exposed, no matter he tried to cover his head, he is still exposed by revelation. So David unokanda dombo chamupa David kusapotsa is God. Better than it is accurate. Saying that is not accurate. Chamupa kusapotsa ndimwani. Nokuti madonhera akaita Goliath. That's a sign. Nokuti asi David adonedza Goliath. Nokuti dombo ikabva kuno zvinotema munhu akamira. Force ikabva automatically unodonhera kumashure. But Goliath paakatemwa nekumberi akawira pasi akatarisa. Kureva kuti Mwari ndo vanga vakabata musoro. Nokuti izwa Mwari havaite kusvika waita wezvinoita kuti vakuitire. Saka ivo vakamira kuti kanda ndichimonere. Basa rako rakatobatwa naMwari so. Zvaunoda Mwari vakatobata. Kuti Mwari havatenderwe kurovera pasi kana usati wakanda. Saka David akakanda dombo rikarova Goliath. Bible notes Goliath ndokubva adonha facing downwards, which means chakamunyanya mukuvadza is the force behind, not from the front. Do you know that kana chinamata Mwari, there is a force breaking you from behind. Problem ndeyekuti hausi kuona. Yako Goliath yakatobatwa somusoro. Mwari vari ready kurovera pasi. But wangu mino tudai kumana akanda. From today, you are doctor. Apana pa uchenda opereni watu ndakana matiri ofisi lipapo. Weko nuto zote apana degree na ndakanda. Bakandu wa shomwe ya bati. Shadofano ukanda apana. So David,
wakareleasa dombo akatema Goliath. But you don't what the language that David wanted to be. Chanzi chakudambura musoro. Musoro wako nasi nchaupa kushiri dzedenga. David wakatanga kugowa boti. Iyasata wana boti. Do not the mind you have concerning the prophet make us to God than having the business. David wakatanga kupashiri mutumbi wa munhu achiri kufamba. Saka uchiona iwewe ndozvinotokushaisa mutumbi wacho nokuti izvezvi usati right uri kutopromisa zvikafamba munhu anoita mudumbu. Mwari vari kutonzwa kuti vanhu vasaite mudumbu zvisana ngaregere kuita basa nokuti rege uri kutogova utsinye ikangoita mota ndomisa dasta uri kugova utsinye. David wakagovera mutumbi waasati auraya. So mwari chavakaita vanotarisa shiri dzine nzara unoti chikafu chavo Mwari anofana kutanga una nherera anzwe mwoyo wako uchibata kudarevhu rakaganiwewe nokuti hati yako iwewe ine chekuita nevanhu vanotambudzika. Saka Mwari akaona vazhinji vanotambudzika anofanirwa kudhiraivhwa nekukupa vhiki nokuti nzwa profiti zvauchaita nayo zvinodarika chishuviro chaunoda kuva nebhizinesi nokuti what makes us to God haizvinei kuti uwane basa nekuti kana waiwana zvichaita sei. Saka David asati atema Goliath atanga kugowa. It's not selfish. Akutopawo neshiri tisiri mubato. Unova unoudza kuti uri shiri unoda ndikupe mari uri shiri. Dzakapirwo. Ndichakucheka musoro. Guess what? Ari kuti ndokudambura musoro. Haana banga. David aiva nerecken sling kwete banga. But kana akupopota anoti ndokudambura musoro. Which means David une understanding yaakaona muspirit. Chip aiva nebanga ndiGoliath pachiuno paka yanga nebanga racho. David ane dombo but David ari kuti nhasi ndokudambura musoro. Haasi kuti ndokutemayo ndokudambura. Kureva kuti David ane exchange yaakuita in the spirit yekuti vakuru banga renyu nderangu saka ndaakufanira kutora pamweya. Iwo aziva kuti vana veIsraeri vasati vapinda Kenani kwakambotuma vanhu kunotora zvokuKenani. Vamoti window shopping nai umbonoona zvinhu zvei. So David in the spirit realm ari kushopa banga raasina. Problem yako ndeyekuti zvausina hauzive kuti unazvo nekuda kuipa muromo. Muromo wako mukadzi anonzi Hana akanyengetera akati Mwari mukandipa mwana ndomusiya pano. Kurati Hana akatanga kugova zvinhu zvaasati apiwa nokuti akaziva kuti mashoko zvinhu. Ipapo tikati munhu taura kuti totenga mota gore rino mumwe haataure kanda kuti tenga taura unonzana kana kutaura kwacho hazviite kwete kutenga yo kutaura unochaziva kuti aiwa taura iti kutaura mahara but wegondozvirambira sekuti mota manje vakuru kana mutadza kutaura kwokutenga osa zvimwe zvinhu zviri chipa zviri easy learn to do. Sei uchida kuti uzoda kuita zvakaoma zvakapfara zvacho uchitotadza mukuru nekutaura here kwekuti hapana nombokusunga kana utombosungwa ndi hapana nombokunetsa ona nombokutarisa kusiya vanononzwa kuti kana ndikataura futi vakazotitarisa hazviiti handambotokutenga ndetikutaura imamusivere kuti muromo uyu une nyasha dzisingaite. Kune mbavha akanzi naJesu tiri kuenda kudenga ina kuchechi kwayakapinda sasi yanga yakapinwa miri wese but ikazva kuti pamuromo basara apa ndokunotodya napo. Kati mudhara chiguma muchagona kupisa ndakapinwa kana kuchechi muchagona kuenda but mundirangariro zva tiri kutoenda munatoenda ndikutaura satambiri muromo rumoko ndoti tikutaura zvinhu zvakanaka mukuru kana kuna akapinda denga nepamuromo. Denga is the highest level yechinhu chinoda kuachivhwa nemunhu kureva kuti zvepanyika zvacho zvinogona kutobatwa nemuromo iwo. Uyu muromo une nyaya wakapa munhu denga kana maakuuya mundirangarireo kuti ndikutoenda chipa denga kudaro so kurati munhu aziva kuti kwese kuti ndakapinwa but yeye yazare kaisenzi. So David unolauncha challenge woti ndichakudambura musoro chakudambura musoro
ndopa kushiridze denga. Banga haana, banga rina Goliath, but in the spiritual realm ari kuita a transfer of weapons in the spirit. Unozono chakapa kuti mukadzi unonzi Ruth anoroorwa kuBethlehem. Ukafunga zvakaitika mumunda ipati 2 zvakaitika muRoti vachienda akanzi kudii dzokerai kuna mwari wenyu kuMoabhu munoroorwa ikoko. Iye akati amai kwamunoenda ndokwandoenda, vanhu venyu vachava vanhu vangu, mwari wenyu achava mwari wangu. Dhodheri akatorwa munhu ipapo, haana kutora mwari chete, akati nevanhu venyu. Dhodheri akatorwa Boazi, unotanga wazvitora pamweya, vanhu venyu vachava vangu, atozvinoresa. Mwari wenyu achava vangu, vanhu venyu vachava vangu. Boazi nokuvatodzwa namwari wacho iyo kuti chimirira munhu ari kuuya watorwa kudare. Goliath chiri maari kupa victory kuIsrael, but auya achikuudzai kuti mukandikunda zvenyu zvaita, anotouya sekunge challenge yekuti zvenyasi kuzoita. And guess what? Mukomana wedombo nechivhuramauri akauraya munhu wepfumo, akahelpa mabrothers ane mapfumo. Problem yako ndeyekuti ukatarisa zvauinazvo wotarisa zvine vamwe, automatically unofunga nekuti vane zviri better, they can lead me. But pano ndine munhu weReckon akunda Goliath zvekuti hama dzake dzine mapfumo dzaana commander weReckon. You can be a commander without anything chinobatika. As long mwari ainewe, you can help those waifuta kuti vaizobatsira iwewe. Aiwa, anofanira kubatsira mumwe ndiani? weReckon newepfumo, wedegree nemunhu ane musika. Naturally wedegree ndiye anofanira kubatsira kuita zvemusika. But when the grace of God is upon your life, you can lead those with better weapons. You all sinner. David is a champion. Wekuti haana the right weapons, but ane the right faith. Sometimes it's what I'll go back my shoe. David, uya kwaari kuita mukembe. He was already anointed by Samuel, but haana kuuya as king, haana kuuya as commander. Akauya as a boy trying to save the brothers achivapa chikafu. Imwe challenge yatinayo kana nguva yedu yakwana, tinotanga tapfuura through a test kuti tisangane nevictory. Test yaDavid haasi Goliath, kumbotumwa nechingwa iwe anointing yaking. Iwe nedegree yautumike, yeti kwauri kutumwa ndokunoita degree yako shandi. David haana kuuya as a fighter, as a king, although he had the anointing. Problem yevanhu ndeyekuti when the anointing is upon your life, unotoda kuexercise power kuvanhu. Yeti pane rimwe rinzwa David, Joseph had a dream in him, but the way to kuti asvike kuEgypt was not okay. Azvilinke nadreamer. Imagine kuti une chiroto chekuva mambo, but wasvika kuEgypt wawa garden boy, you can quit. You can just go back to God kuti mwari ndaundivhara. Joseph haana kutanga aita mambo kuEgypt, nyanga aya nechiroto cheumambo, akatanga anoita garden boy kwaPotifa. Kuda kuti mugarden boy ndomanga makarikwa a way out to the king, to the throne. So David haana kuuya nokuti ane anointing, akazvideredza although he was anointed, aitumika. Mukuru ndinzwei, dzimwe nyasha dziri kutorwa naMwari mulife menyu musizoni inoyi ndeyekuti although uchizoti uri munhu anotarisirwa pamusoro, I always say this, ukazvideredza hauluze zvauri, unogena zvausina. Nokuti kana uri doctor ukazvininipisa, hauitwe muRed Cross, unoramba uri doctor, but unogena association nevanhu vari palower level. Sometimes ndova neekey to where you are going to. Naamani chakamupa kunopora, iye ari mukuru wekuSiria neleprosi. Mazuva anga asingapori, aienda as commander. Taylor akapora, he was now taking commands. But akaita the opposite of his character to get the blessing. Paanga ari commander, airamba achikwenya leprosi. Taylor akaenda akanokomandwa, akapora, which means it's the opposite. Yaka humility, yakamuwanisa zvaasina, haina kumutorera zvaani. Kuzvideredza haisi loss. Chipo chiri mauri hachitorwe nekuti wazvininipisa.
you gain a lot mukushiti mukuwana discipline. Jesu chai ari Mwari, mwana wa Mwari chai. Paakaenda kuna Johana akabhabhatidzwa, denga rikavhurika, mweya mutsvene akauya pamusoro pake. Haana kuruza kuva mwana wa Mwari, but akagena zvimwe zvekudenga zvababa vake nokuti aenda kuministry yaJohani mudiki kwayo. Kuzvideredza uluze zvauri, unogena zvausina. Saka humility haisi loss. Kuzvidinipisa haisi loss. Tandika kushikana nevanhu ivavo, vanhu vazoziva kuti ndiri right. Chakapa vanhu kutadza kuziva kuti Jesu ndeupi. Kusvika palevel yekupa Judhasi mari kuti tiratidze ihumility. He was humble kusvika palevel yekuti waitobvunza kuti ndiye Peter. Chimbofunga mazuva edu manje. Unotoona kuti ndiye prophet. Ndowana kufamba naprofeta. Haupiwe mari kuti tikutsvake iyo. Unenge uri pakati pokumona uchivharavhara so. Jesu waifamba zvakuti maitobhadhara kuti muzive ndeupi. Vaifanana. But hazvina kumuita disciple zvakamuramba ari elita. With humility you don't lose what you have. You gain what you don't have. There are people in life who are still highly anointed as you, but vane chimwe chinhu chiri missing in you. Oh, experience wakaizwa. Peter akanomutsa chirema chachakaremara pabeautiful gate. Kwete kumba pagate. Pagate chasvika sei? Chatakurwa nevamwe vanhu vasina anointing, vasina mamiracle, vane power. Some people are not anointed, but they can take you somewhere. Pauri kunosangana nefavor yako, unogona kukuzvidzwa nevanhu vanobvunza kuti havana basa. You don't lose anything by being humble. You gain something.